Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini nemukoma nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo iyi kani brain dzangu hadzichatombotori zvakanaka. Ndava kutoita sekunge munhu ava kutotanga kutodhunya nekuda kweizvo zvandakaitwa nefriend yangu. Please mukoma, ndiri kukumbira kuti musazoregedza kuposta nyaya yangu. Postai nyaya yangu in time. Inini pari zvino ndiri kutsvaka n'anga, kana kuri kunzi ndicharombera marriage zviri nani kuti ndige ndichingogara ndigare ndatongoziva kuti ndatongorombera zvangu marriage. Uye zvakare ndiri kutsvakawo munhu wekuti ane masimba, uya anozviudza kuti iye ane masimba. I am willing kuti ndinge ndichizoti kana zvashanda for the rest of my life, minamato yacho anenge andipa kana kuri kunzi kana yashanda, ndinokwanisa kuzomupa mari each and every month for the rest of my life. Because hey mukoma nashi, kana kuri kunzi friend yangu uyo akazosvika pakuroorwa ne-ex-boyfriend yangu, handizivi kuti what will I do. Honestly speaking, I don't even know kuti what is it will I do, because ndikuda kuti muprofita iyeye ndinge ndichikwanisa kumuona, tinge tichikwanisa kushandidzana as quickly as possible to help me before my friends. Hey mukoma nashi, you can even feel kuti zvinhu zvandiri kutaura zviri kutita sekunge zvisina kana sense. It is because ndine stress mukoma nashi. Friend yangu is about to get married to my ex-boyfriend. Izvi ndo zvakazoitika kuti vanhu ava vange vachizotanga kudanana. So last year, end of last year, ndo pandakasangana neumwe murume uyu ndakatongosanganawo naye online, but he tricked me mukoma. Murume uyu he tricked me. Akatanga auya kuprofile kwangu ndokubva azokomenta. Tainge tiri mune rimwe group, akabva angonditi ndiwe here uyo paprofile picture. Ndokubva ndamuti hongu ndini ini chaiye paprofile picture. Akabva anditi you are looking good. Mukoma nashi, murume uyu paakatanga kutaura neni like the first time, ndakatoona kutoti namba idzi dzainge dziri namba dzekuchando, but then he quickly blocked me. Saka ndakazotokwanisa kunyatsokufunga kuti that was the same man. This was after ndazonzwa rimwe voice note rakazongorasikira rikauya kwandiri, which was coming from my friend's little sister. Saka ndakatorwadziwa kutoti kozvandatoblokewawo nenhamba dzekuchando, murume uyu seemed to be very interested in me. So later on, after zvimazuva, ndo pandakabva ndazoona number like a South African number. Munhu ava kutotanga kutotaura neni. Takabva tatanga kutaura paya because nemunhu wangu like umwewo wandainge ndichidanana naye mulocation matinogara tainge tiri pakati pekunetsana. Ndikabva ndatoti uyo auya zvake uyu zviri nani kuti ndige ndichimbowaila nguva naye paWhatsApp. Ndokubva tachizotanga manje kutaura paWhatsApp paya. Then akangondiudza kuti naiyewo ari muno muSouth Africa. So since he was using a South African number, ndikabva ndatongoti zvese zvitongoripo. So takazotaurirana paya ndokubva tazowirirana, but ndainge ndichita ndichimbomuignore. Munongozivawo kuti munhu waunenge uchidanana naye paWhatsApp hapana kana paungazombomutora serious than vamwewo zvimwe zvikomba zvako zvaunenge uinazvo zvinenge zviri paground. Saka ndaikwanisa kutoita kana mazuva nemazuva ndisina kana kumbogara ndataura naye. Ndaizototiwo paya pandinenge ndakaboekana ndichinzwa kuti ndiri lonely, munhu ndo pandaizototaura naye. Ndobva ndazongoita sekunge ndainge ndiri busy or doing something. Ndakaenda kumusha ndikabva ndazodzoka, tikangoramba tichingokontinya zvedu nerelationship yedu. Saka iye manje akabva azotanga kundinetsera mafone numbers friend or hama yangu. Ndikabva ndaona kuti sezvo munhu uyu ndainge ndisina kana basa naye, mukoma akanditrika nekuda kwekuti ainge achishandisa South African number, yet munhu uyu iye atori kuAmerica zvake. He should have
have told me the truth. Handiti munhu kana wada munhu wako unomubudirawo pachena, handiti unomuudzawo kuti iniwo zvikwanisiro zvekuti ndinge ndichikuchengeta ndinazvo. Zvinoita here kuti unotanga wambonyepera munhu wobva waita sekunge munhu ari kutambudzika. Nai vanhukadzi vari pano, kune munhu angada kunopinda munhamo here? Handiti mukadzi woga woga anodawo kuti ange achizonopindawo panenge paine mari. I can't even focus right now because murume uyo mukoma ari kutofanira kuti ange achiuya kuno kukuya obva atoroora friend yangu. I should have suspected that this man munhu ane mari dzake because akangotanga kungondichengeta from Norway, but mapictures mani ainge achinditumidzira ndo akazoita kuti ndinge ndichizomuvenga, ndinge ndichinzwa kusatombomuda zvachose, but ndakangozviudza kuti I will just keep him close kuitira kuti ndinge ndichingodya zvangu mari, nekuti mulocation mandinogara ndainge ndiinewo zvimwe zvikomba zvangu zvandainge ndichidanana nazvo ndichirarana nazvo. Saka this guy mukuzonotaura naye ndakabva ndatongoona kutoti iri roratidza kutongoti ritongoriwo zibharanzi riri muno muSouth Africa, ritongoriwo desperate. Ndokubva ndatongoti zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo ndichingomurova bhegi apo nepapo, sezvo ainge achiratidza kuti kuomera ainge asina kuomera. Saka iye ainge akangondiudza kuti ane hama yake iyo ine bank account, so ndaiti kana ndikada anything then aibva azonditi ainge achazotaura nehama yake. Ndobva ndatoitirwa e-wallet paya, but ainge asina kumbondiudza like kuti hama yake iye nehama yake ukama hwacho huri pai, uye zvekare ainge asina kumbogara akandipa manumbers ehama yake, plus ndainge ndisina kumbomakumbirawo manumbers acho because ndainge ndisikadi kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizoita sekunge zviri serious, so aingonditumidzira ari mascreenshot. Zvadaro paakaramba achingonditi ainge achida kuti ndinge ndichimupa mafone numbers ehama dzangu, ndokubva ndazongotaura nefriend yangu ndikabva ndati kufriend yangu ndine rimwe bharanzi rangu iro randiri kudanana naro, saka bharanzi iri ndo rinotombopota richinditumidzira mari, saka ndikuda kuti iwewe unge uchingotaura nebharanzi rangu iri. Ndokubva vachizotanga kutaura paya, saka zvavainge vachitaurirana handizvizivi. Nyaya yakazovapo pakuti iye akabva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichienda kuZim, ndikabva ndati kuZim kunodii? Akabva anditi ndikuda kuti either unoenda kwenyu ndinenge ndokuchengeta uri kumba kwenyu, kana kuti unoenda kumba kwedu. Ndikabva ndati inini manje ndava tsamba yekuti inoita zvekutumidzirwa nepost office. Ndokubva ndatozika ndikatoti baba ava vanondipengera nenhamo iri muZim, shuwa ndosiya basa kunoko ndonzi enda unogara kumusha kwedu. Ndinoziva aniko kumusha kwavo, kasi ari kuda kundiita mukadzi wechikwambo kana kuti ndonzi dzokera kunogara nevabereki vako, ndonopa amai vangu mutoro, izvezvi amai vangu vagere nevana vangu, iniwo ndoenda ikoko ndonoti gonon'ono pamusha pevabereki, ndichingoti kune murume wandisati ndakambozangana naye wandasiya kuSouth Africa, uyo ari kuti anokwanisa kuzondichengeta. Ndikabva ndatoti baba ava vanotondiona sekunge ndiri zizimke. Ndokubva ndaramba, I refused mukoma, ndikabva ndati never, that will never happen, kundisiyisa basa. Asi hey, dai ndakaziva shuwa, rekedzai vange vachiti dai ndakaziva haitungamiriri, dai ndakakwanisawo kuona zvainge zviri kumberi, zvimwe kuda ndikadai ndakamuteerera ndakaendawo kumusha, and I should have listened to him because iye akabva azondinyorera message akabva ati iwewe ndichikuti enda kumusha. Yainge ingori nzira yangu yekuti ndanga ndichida kungoona kuti unokwanisa kunditeerera here. Ndikabva ndangoti shamwari, kukuteerera pazvinhu zvakadaro handipengeka ini. Ndokubva ndatobloka munhu, saka munhu uyu ndichimubloka ndainge ndatozviudza kutoti ndatomuburitsa mulife mangu. Saka iye manje akazongoramba achingotaura nefriend yangu, aiti kana akataura nefriend yangu achiudza friend yangu kuti inge ichindikumbira kuti ndinge ndichimuunbloka, ndaibva ndatongoti mundisiye zvenyu. Saka ivo vakazongoramba vachingotaura and ndainge ndisingatombodi kana kumuunbloka, so ndakati ndakamubloka kudaro handina kuziva kuti vanhu ava vaviri vakabva vatotanga kutodanana. So last week iyo friend yangu iye ndipo paakabva azoenda kumusha. Akati aenda kumusha akangonditi ndoda kumboenda kunoona amai nevana vangu. So little sister wake by mistake, uyo ari kuBotswana, akabva azonditumidzira message but as a voice note
iye ainge achida kutumidzira voice note iroro kuna sisi vake, but nekuda kwekuti at that time tainge tiine maprofile picture akafanana atainge takaisa, saka by mistake akabva angoenda pachat rangu ndokubva atonditumidzira audio. Saka audio yacho iyo yaakanditumidzira yainge yakanzi kosisi sisi ndiri kufara kani, ndataura nabanguru, ndine rimwe information richakufadzai sisi. I am so happy, marangarirwa kani naMwari. Do you know kuti banguru all along he has been lying to you kuti vari muSouth Africa? Havasi muSouth Africa banguru, ndatobva pavideo call navo izvezvi, uye zvekare vatori nevideo ravati vari kuda kunditumidzira to prove kuti ivo havasi tombori muSouth Africa, uye zvekare vatonditumidzira nemaflight tickets, vakatotenga maflight tickets. Ndiri kufara because banguru ava vari kuAmerica, saka ivo vanditi this is a secret, vari kuda kusurprisai. Izvezvizvi ivo vangonditi tinge tichigadzira rimwe gurupu redu nanasekuru kuitira kuti tinge tichironga, but it is going to be a surprise. Vari kuda kuti vange vachiuya kuzokuroorai. Sisikani, do you know kuti you are about to get married? Aiwa, mazviwanira muAmerican wenyu vari kutouya kuzokuroorai. Ivo banguru vati you have proved to him kuti you are a humble woman, but ndikukumbira kuti musazoudza ivo banguru kuti ndakuudzai, just act surprised when he comes. Saka mukomanashi pandakanzwa voice note iri ndakabva ndarwadziwa, ndokubva ndatanga kutaura nelittle sister yefriend yangu, akabva angonditi it was my mistake, ndandichida kutumidzira voice note iri kuna sisi, ndokubva adelita voice note reri handisati ndakwanisa kana kuzviforwardira back voice note iroro. So mukomanashi, I am in shock, I was in shock, nanhasi uno I am still in shock. Ndichiuya pano padare renyu ndikuda kuti munge muchinditsvakirawo n'anga, maprofita, kana kuti vanhu vane zvikwambo zvavo vange vachimbondikweretesa zvikwambo zvavo, because I am heartbroken. I am willing komanachi kuti ndige ndichitokupaiwo something kana zvinhu zvacho kana kuri kunzi zvikaita. Murume uyu asati auya kuAfrica ndoda kuti moyo wake unge uchizofuratira friend yangu, because it does not belong to my friend because moyo wake does not belong to my friend. I was the one who found him first, and handidi kuti ndinge ndichizomuluza. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo n'anga nemaprofita, please ndapota. Vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa kani. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us talk with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi, inini mukuromba kwangu ndine bhuku iro randakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitenga. Saka nekuda kwekuti ndainge ndisinawo mari panguva yacho iyoyo, ndakabva ndazotenga a 32-page exercise book. Nanga iyi yainge yakanditi unofanira kungotengawo at least riri bhuku hombe, but yainge isina kundiudza kuti upenyu hwangu hwainge huchazova connected to that book that I would have bought. Nekudawo kwekushayika kwemari, ndakabva ndazongonotenga a 32-page exercise book, ndokubva ndazodzoka zvekare kumba kwen'anga iyaya. Ndakati ndadzoka, then bhuku riya rikabva razogadzirwa, saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora papeji roga roga, ndinofanira kuti ndinge ndichizonyora zita remunhu, uye zvekare ndobva ndazonyora zvose izvo zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichizoitika muupenyu hwake. It was only after about 10 pages n'anga iya ndopa yakabva yazondiudza kuti ndainge ndasarwa nemakore awo anokwana kuita 22, because each and every page hanzi igore. Saka yakabva yanditi ko wakadii kutenga riri zicounter book kuitira kuti makore ako ekurarama
ange achizova akawanda. But mukoma Nashi, n'anga iyi I feel as if haina kukwanisa kundibudira pachena ipapo pacho pandakaromba. Saka hama dzangu 10 idzodzo dzakatopera kufa, uye zvekare ndikabva ndazouraya zvekare vamwe vanokwana ivo kuita 7. Then vamwe vandiri kufanira kuti ndinge ndichizouraya, chikwambo ichi icho chinouya kwandiri. Kana chauya kwandiri chinobva chazondiudza kuti ndikuda kuti nhingi unge uchitanga kumunyora mubhuku nezvose zvaunenge uchida kuti zvinge zvichizoitika, wobva wamunyora zvekare mubhuku. So wose uyo wandinenge ndanyora mubhuku rangu mukoma anozotogumisidzira azotofa, ende kufa kwaanenge achiita then iye anobva azotanga kushandiswa nechikwambo chiya mweya wake, then obva azotanga kundipa mari kuzosvika zuva iro rekuti mweya wake unenge wava nesimba, then chikwambo chiya chinobva chazoregedza mweya wake kuitira kuti ange achienda kunozorora. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma. Ndasarwa nemakore mashomanana ekuti ndinge ndichirarama. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo kuYouTube kwacho handiko, nditoriwo mune rimwe group iro rinopota richitumidzirwawo maepisodes enyu. So inini mukoma, nyaya yangu yandiunzawo pano yakamira sekudai. So zvinhu zvandakaita zvinhu zvisina kunaka. Ndini ndatongosara mumhuri, uye zvekare ndini sara pavana. Saka vana vose vanoti kana vachida zvavanenge vachida vanouya kwandiri. Saka mwana uyu mushure mekunge vatenga motikari then vakabva vazouya kuno kukuzimu, mwana uyu iye ainge achishanda ariko kuSouth Africa uko. Vakabva vazouya nemotikari iya, vakabva vati baba, tikuda kuti munge muchitipawo mablessings enyu, uye zvekare munge muchinamatira motikari iyi, because vanhu vazhinji vanotondiziva ndiri munhu anotonamata chaizvo, but havazvizivi kuti iniwo ndinewo zvinhu zvandakabata, ende mishonga iyi ndakaibatawo. Munongoona kana muchiri vakomana paya munokwanisa kupfuurirana zvinhu, kuita zvinhu zvisina kunaka. Saka takaona sekunge nhamo yacho yainge yanyanyisa kutirova, ndokubva tazopfuurirana kuti tinge tichienda kunotora mishonga. Takanotorawo mishonga yelucky, but yangu ikabva yazopanduka. But vamwe vangu vandakaenda kunotora navo mishonga vakafa, yavo mishonga isati yapanduka. So mwana uyu paakazouya mukuzononamatira motikari yake, zveshuwa ndakamupa mablessings, but akati achingobva pamba pangu ndazotora doro ndokubva ndazotanga kupira kuzvinhu zvangu. Mwana uyu ndainge ndisingadi kuti ange achizofa, but pavakazonoita accident, motikari iyaiya yakabva yazonopinda pasi petrela regonyeti ndokubva vazofa. Akafa mwana wangu uyu, uye zvekare nemudzimai nemwana nehanzvadzi yemudzimai, vose vakafira paspot. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru ava hey mucomment section, then ndichazoita mascreenshot ndobva ndazovatumidzira. Kana kuri kunzi ndinenge ndisati ndaverenga confession yenyu, please ndinokumbirawo kuti munge muchizongodzoka zvekare kuinbox kwangu, then mobva mandi reminder, nekuti mamessages acho anopinda akawanda.